Tikanatso vura gombo ndichikwizirira kabinzi kangu ndenatsonzwa magedzi akubaga ndapaduse nekutunda ndikanzwa sori muzukuru ndinganichida kugadzira light randanzwa nambuya vako kuti rakatsva vakadaro sekuru vangu vachiramba vakatarisa abeche rangu iro ranga ratonunira zvavo ndakasimuka semuzva zvemona nehasha akanga aniswa kuzvitundira ndikavabata trouser I don't want to waste time cause ndengene ndaive ndine zemo kare kare ndakavabata trouser ndichiridzikisa ndikaona murume mukuru astika apa yange yatomira zvayo kare ndikavabata ndevana vabvisa brogwa apa vanga vasina kana ndiwe zvayo mburo yavo yakabva yangoramba yakandidzokora ndakaitora ndikatanga kuibonyora nicely ndichinanzvirira mabows sekuru vakashaya balance vavadonha pasi You could see kuti this was new to him. Cause vaive munhu vakangodaro daro, you know, vangoziva kuenda kuchechi nekukwira pamusoro pambuya, voita wejongwe, votodzika. No romance, no foreplay. So this was new to him. Ndakavateera zvangu pazibabu, vana kuvabata mburo yavo. Ndikatanga kuiyamwa ndichisa rurimi mukaburi kaya kanobuda nemaspams. Ndombosiya zvangu ndoenda kumachende avo. Ndombomaisa ese mukanwa ndichiita ekudonza baba vakatanga kuhongera vachishaya kana pekubata ndakasvinyanga magaro angu akakura zvaizvo kuti kana akabereka mwana kanogona kugogara ega asina kubatira ndakabva ndawedzera kuyamwa mboro ndichisvitsa kuuro uko mai wekani muzukuru naka bebi Mama, ndofa kani, naka, baby. Wakadaro sekuru, wakanga wanakiro ni kususinuwa mboro. Apa wanga wakoyiri randi chisiru wa mukanu wachayumu. Dikatenga kwe nandi chikikani kasa, kala nikeke, kanenda kumado, dikeke. Rungwe rokoro wangu, ruchibonyo la machente. Rungwe ruchikuza nika binzi kangu. Ipa ponda kawona sekuru wako gwina. Ndeka kurumiza kuyiyangwa yese, achitunda uturu wao yese. Kanunga mangu. Ndakameza ese. Ndikaona vachishamisika and he was not expecting me kuti I could do that. Anyway, makakatotarisa kuti maybe ndichavomita or something. Ndakakleana masperms aya ese nerurimi rwangu. Sekuru vanga vonyara zvino zvikanzi. Sori muzukuru. Sori chihera. Ndakuenda sori. Ndikati matundaka makutiza. Maidii kuti sori musati manakidzwa. Zvikanzi ko zvinondodini. Haichamirei muzukuru. Plus gogo vako vanhu vanodzoka ndikabatwa muno. Ndikangotora kamunhu kangu vandavabata muromo. Ndikatanga kuvakisa. Ndakamboda kuseka ndaona kusikirire kisi yacho havatogone. Vamwe varume so that was something else. I started kissing him deeply. Ndikaisa rurimi rwangu mavari. Ndoita senda kurunyuza. Ndodzoka ndotenderedza ravo apo shasha yakangozodzidzirawo ndakangovadonedza pambeda zviri sexy ndikatanga zvangu kubata nyatso yemazamu kulebva yatura bef I started sucking one nip wau rimwe roko ruchibata-bata mamwe kamwe kanyatso okay girls you know this is the most weakness part yevarume vese he was now aroused apa yenge yakanatsomira ndikatanga kuvakisa ndichidzika zvese nepadumbu paguvhu apo ndikabva ndavasimudza ndikavanongedzera beche I could see kuti he has never done this before but who cares kwandinenio ndanga ndambovadyika womboro was my turn ndikanatsovarivhura ndikaisa makumbo mashoulders up and he started sucking it pekutanga vengoita zveganyavhu but later on ndipapavakanzwa kuti aiwaka beche rinonaka vakatanga kuita slow vachinanzva kabinzi then he started thrusting in too deep with his tongue guys andidi kunyepa kudyiwa beche kunonaka ndikatanga kubata musoro wavo ndichivaswededza pedyo nebeche kuti vanyatsoridya rese sekuru kani daddy ish ichikabeche sekuru yes go deeper naka sekuru maiwe ndakanakirwa sikana ndakanakirwa kani ndofa kani Sekuru kani naka amai ndakachema guys ndichitunda zvainakidza so sekuru vakangosimudza vachipfekera ise mubeche rangu ranga riri so juicy guys ka mboro yange ikakura iyoyo vakatanga kukwira zvedzungu zviya ndikaona kuti vangangotunda baba ava
ndisina kana kunzwa kuti zvaenda nekupi. Ndakava pidigura irimo ndikaenda pamusoro. Ini ndakatanga kuvasvira slowly but sure. Vaita kusvinyanga magaro angu vachiridza mere. Vakatsunzunyira. Maziso avo zvanyatsokuoneka kuti ava baba ava vainakidzwa nebeche. Ndakazunza mhata ndichiisa yese ndichivakoira zvemhando. Ndakatanga kukoira zviri so fast. Ndakachimera ndichitundirira zvainakidza so. Sekuru havana kumira vakabva vasumudza vachiisa pa AGM bedha. Vakandifongoresa. One gombo up and another leg goes down. Vakaitsekedzera from behind. Guys, I guess I underestimated them. Ndakarohwa beche, guys. Ndakatanga kuitambirira ndichiita yekutenderera kumashure so. Ndaiita kuzunza mpunduru ndotenderedza chiuno. Sekuru vakatanga kuita fast uko vachigomerera. Naka. Ndouya mai kan. Beche naka. Baby. Ini ndakango kokao zvangu, guys. Ndakaita kutambirira sele. Vachingonzwa mabhubhu bhukusura nekusura ndichinakidzwa. Sekuru vakazinyudza too deep. Takabva tangotundirana and guys, nyoro inonaka especially mukatundirana. Hello,